Right, mastreets esocial media ema ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa zukuru, pane nyaya inosuyisa, nyaya yakaitika kuEpworth. Ehe, nyaya yakaitika kuEpworth nezuro muguta reHarare iri kurwadza vazukuru. Ehe, so chiteerera, kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo wekuti udi kusubscribe, turn on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified. Ndichitaura zviri kudi, zviri kudi kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Saint. Ehe, pane mudzimai anonzi yeTamari Mafukidze, uyo ane 38 years, akanga ane 38 years, akashayika nezuro mushure mekunge imba yakanga ari yakatungidzwa moto neboyfriend yemwanakomana, handiti? Neboyfriend yemwanasikana, handiti? I beg your pardon ipapo. Neboyfriend yemwanasikana wake. Chinova chinhu chinorwadza, vazukuru, nekuti dzimwe dzenguva vana vanga vanetsana kurudo rwavo vari kwavakanga vari, and then mukomana obva atsamwa, obva asvika paakanotungidza moto paimba iyo yakanga ine ina mai ava pamwe nevana vavo vaviri. Vana vakatokuvara zvakaipisisa, asi mai vachinge vachibva vashayika, handiti? Tichiti nematambudziko kune mhuri iyi yasiyiwa nemudzimai uyu, nematambudziko. Dai Mwari vavanyaradza panguva dzakadai, handiti? Ehe, hameno vazukuru kuti munozviona sei kuti vanhu kana vachinge vatsamwidzana vari murudo rwavo, murudo hapana pazvakanzi zvichange zvakanaka, vazukuru, handiti? Ndoda kuti ndikudzei, hapana pazvichange zvakanaka kana zvichinge zvanetsa ikoko, mobva mazosvika pakuda kutourayana, pakuda kutouraya mhuri yese kuti handichade kuonai. Ndo zvakanga zvatoita mukomana uyu. Akatosvika pakutouraya, pakatosvika pakutozofa amai vemusikana uyu, handiti? Ehe, chinova chinhu chinorwadza, vazukuru. Ndo zvakaitikawo kuEpworth nezuro. Kutotaura kunoku mhuri iyi iri tori parufu izvezvi, ende vamwe vachinoona vana kuchipatara nekuti vakakuvara zvakakuipisisa. Ehe, ah, ndabva ndatopererwa nenyaya yacho, vazukuru, handiti? So hamene kuti munozviona sei. Ngataurira necomment section, motiudza kuti pfungwa dzenyuwo munozvionawo sei, pamwe nekubata maoko kunyaradzana nemhuri iyi yasiyiwa yarasikirwa nehama yavo, handiti? Ehe, tichiti azorore muno rugare. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti chi much love.